Vini. Oh, Zoya. Yes, Vini. Ndafunguzira pamwe service insha nono. Awa no, tambosati nekamiti nana brother Thomas. Wow. Ndopinda. Pinda. Awapo. Ukucheka ndindeka. Gara baba. Papa. What is it? Ndiripo zvangu pamene wese. Ndiripo. Sure. Awa aisungara kuchengeta totenda Mwari. Aiwa zvikuoneka kuti mukuchengetwa naMwari. Ya. Ndosimona yangoriko nhasi chichinonzi tendai Mwari, tendai Mwari. We should thank God for sure. Sure. Sure tonege. Ndindege. Asuri kutya. Kana kungotopamba panombogara vanhu auzozivi zvako but ndisimbotya. Ndafunga kuti pamwe kutya kuti kana uchiri chitaro chacho toga chitosimisa kuti musatyi musatombovhunduke Mwari anini. Ndakusuwa. Sure. Kana inonda tofara pandona text yako chitoya kumba ndirindei ndikati nhasi Mwari atibvumidza kuti tinge tine mukana ndotitsvu. Zvakakuomera nditobo. Saka ndikudzoka 2 minutes. Unoenda kunosandika? Aiwa pane zvandangoita pane zvandanchita. Ya, takambota. Umuti kambowarerwa yehobhambo. Bhambo bata bhuku. Ndozvazvinoda tomboisa Bhaibheri. But aigari kungosanga pasaida. Sangusa pasaida. Sangusa pasaida. Wati kuchechi kwakuripo? Kuchechi kwamboraida kwanguri. Yes. Baby. Ndinobvunzira kanaka. Sure. Before statement rona ndafunga muBhaibheri. Bhaibheri pane imwe peso aidzi Samson. Samson iyo nyaya yebvudzi iyoyo hamene zvakazongoita ndandidira kusvika Samson atozogera bvudzi rera. But Bhaibheri nyaya idzi yaitova munyaya yaSamson wakutora zvebvudzi irobvudzi. Ndira Samson ratonaka. Raizokundwa ronoita muchete but ratonaka baby. Ndikuona kuti rakanaka zvokuti. Yes. Wasikunzwa kutsva? Ngobvisa bhachi kere. Bhachi. Ndokona ngobvisa zvona. Ngozwa kupisa. Asi pautondibvisa bhachi utofunga izvizvi zvika. Pane futi muBhaibheri kuti pane nyika yakanzi ndiko Joseph ya. Joseph akazongonoti achida kubatwa chipeveri amenoita sei kubva azonosiya bhachi yake mumba wese saka nditoti anga ndizorisiye but muBhaibheri zvakatomboitika ndobvatiza but iwa haurisiyi. Sure. Handisi tujeti. But Joseph avusana nenguva yakaoma mana ndoziva tikamasiya bhachi. Bhaibheri chitagara zviro zvatori nenyaya dzinongonakidza. Nyaya dzeBhaibheri dzinonakidza. Kosuda timbotamba? Tamba zvekutamba. Mufanira kunge kuchena. Baby tikatanga zvekutamba izvi baby. Asogona kutamba? Indotamba. Ndiserudzira revana David remuBhaibheri ere. Do you know kuti Bhaibheri imwe hanza David akatozotamba zvotosvika momzi yake yapopota zvoti momzi yake yakapopota ravo. Kona kutamba zvazvati mama apopota. Manje zvatamba panapa tikatanga zvekutamba izvi baby. Vakidzani chava ndopopota kutodini.
usikuda kutamba kutamba ngabe ndingatange izvezvi misanopopota misanopopota sikanditogesa vatogeza kuri kupisa kaanditogesa andi bebi unoziva panyaya yekutogeza watondifungidzisa kuti imwe nyaya kuti David katika chisimuka ndinamuzwe bebi papa tuna mambo wati David panyaya yekutogeza kwatondibisa mambo vazi mutembera vakadzi vachigeza so vaienda unokwirawo papanhu pavakwira utanga kuona vakadzi vachigeza saka tozvingezvo tikatanga unogeza kuti kadongorerwa vanya uzoziva hako kuti but bhaibheri zvitorimwa zvakatonyorwa bhaibheri zvitorimwa ngatoseka ndichitozverenga musa zvaitoda kuparidzwa naapostoli chichiwa katoti unoona chinhu ichi kai chakatakura nyaya dzakatowanda ndakana vhesi yacho pacho but irimo vhesi yacho itorimo vanekuti vanhu havagezerese aiwa vanhu vakatazi kudongorirwa vachigeza but vhesi unomukomborera vanhu vanongotaura mubhaibheri vanombokutaura not research but ikonyaya bhaibheri tofanira kuverenga munhu wese aiwonoboa kwanda kuita sei mwari wako unongotimbotaura uyu anombokutaura here mwana bebi zvokutaura izvozvo unoziva chii zvinotoitika but zvokutoita zvotondifundisa imwe nyaya mani iwe imbopira nyaya dzako dzemubhaibheri ona bebi ukatodaro manje kutondidzikisira mweya wangu zvakatomboitika pana jobho but jobho aitonzi siya mwari wako vichi ndo zvanotoita mani ndozvoiraumba kwedu kana zvikunetsazvo ndokuna kuenda chabosi inenge kuzama kuudza zvinhu zvebhaibheri zvirimo mwa handisi kunyepa ndandinochimbomaunda kutaura kai okona chibhebhi inasombounyepera ndizvo zvanditoa zvitorimo handisi kunyepa inini ikanaona kunyepera ufuna kuti jobho asi akazivisa nemukadzi wake ani mukadzi ake ndoti ndiye siyana nezvamwari nezvamwari zvinobhadhara zvinhu zvishaka kana singaitebuda singaiteiaabuda munonetsa siterei bhaibheri ndiyese achabuda munomusha